Hello everyone, this is Prophet Daniel Remenend, the former Prophet Madungwe. Let me clarify about these names. Prophet Madungwe is no longer using Prophet Madungwe, but he is now using Prophet Daniel Remenend. Sezvakaitika pana Jacob ainzi Jacob, but when he wrestled with God, Genesis chapter 32, of course the Bible mentioned that he wrestled with the men kwekutanga the chapter, then pakati anozoti the angelic, then kwekupedzisira iye ndobva azoti I was preserved, I was saved or not killed because I've seen God face to face. Then after that incident, Jacob was changed from Jacob to Israel. So Prophet Madungwe went the same process of changing the name. This is a spiritual name, not a birth name. So birth name, yes, is Talent Madungwe, but Prophet Madungwe is now called the Prophet Daniel Remenend. That's his name. Saka ukaona pa internet pakanzi by Prophet Daniel Remenend, it's a former Prophet Madungwe. Even pama platforms edu nezvese tinenge tichitsanangura nyaya dzacho. Saka vanhu hamufaniri kuva confused kuti pakanzi this is Prophet Daniel Remenend kuti ndiyani. It's still Prophet Madungwe, but izita romweya, because zvinhu zvese zvemweya zvine mazita. Even Abraham akachenjwa zita rake harisi rake rekuti Abraham, ane raakakura ana rinobva azonzi Abraham, anobva rawedzerwa futizve. Saka tine vanhu vakawanda. Even Solomon aisanzi Solomon, anga ane zita rake. Solomon means peace, so akazonzi Solomon kuti peace inge iri pakati peIsrael. Even Esther, when Bible, the queen, Esther when Bible, he was not Esther his name, angane rimwe wezita rake, saka iri izita rakapiwa. Even my spiritual father Prophet Daniel of Old Testament, vane zita ravo ravaishandisa ravakapiwa, not Prophet Daniel futi vasvika muBabylon. Saka nyaya yekuchinjwa kwemazita zvinhu zvakagara zviripo, saka it's not a new thing. Saka Prophet Madungwe vakunyanyisa kushandisa Prophet Daniel Remenend. Even mamwe maaccounts kumberi muchaona anenge akanyorwa kuti Prophet D Remenend. Saka Remenend, even cheche yedu inonzi Remenend. Remenend inongoreva kuti the survivors, anditika vanhu vakasurvive, like the exilic people of the Old Testament nguva yaDaniel vainzi the remnants, because vakasurvive the exilic period, even vakasurvive the flood period, vainzi the remnants of the floods. Anditi saka vane vasurvive or victors ndo vanonzi the remnants. So even nesu tinonzi we are the remnants church yedu. Ndichazobata futi nyaya yeremnant kuti kumberi, we are the remnants. Anditi like zvinoita vanhu vekwa William Maron Branham vanonzi the Branhamites. Anditi that's their name. Anditi isusu tinonzi the remnants. We are not Christians. Anditi it's a group in the Christians. Anditi ma Christians anonzi ma Christians chingobata munhu wese anotenda muna Jesu, but isusu tine special branch redu, the end time people, vanhu vanoita zvekudzoka kwaJesu vanonzi the remnants. Anditika let me go panyaya iri kunetsa recently, iri kutenderera panyaya dzemasocial media, the issue of the late Prophet TB Joshua from Nigeria. Tinyatsoclarifya chaizvo, not the fake news. Ndakambozvitaura ndikati vanhu musateerera maplatforms asiriwo. PaTwitter ndinoshandisa real Prophet Madungwe, ndo yandinoshandisa, not any account. Yes, vanhu vanotora picture rangu anditika vonyora zvavari kunyora zvimawritten. Mukaenda paTwitter munoona ikanzi real Prophet Madungwe, ndine shirt yegold anditika ine brown kunoko kumasides anditika ndo yandinoshandisa, that's my account anditika. Saka paTwitter ukaona pachireportwa neimwe account isiri real Prophet Madungwe, ndine shirt yegold yoyo ine brown kunoko kumucheto, ziva kuti havasi Prophet Madungwe, it's a fake account. Munenge muchiudzwa zvekunyepa, like papa the issue of Prophet TB Joshua pari kutenderera nyaya dzisidzo. Saka iwe unofanira uri in touch with maplatforms atinoshandisa. Then paInstagram unoshandisa Talent Madungwe anditika ndo yaunowana isina kunyorwa izvozvo, haisi yedu. Then paFacebook page unoona futi zveTalent Madungwe. Then page redu ratinoisa ma-preachings nezvese unoona yakanzi Prophet Madungwe church page, but aya ese achazochinjwa kuenda kuna Daniel Remenend kana nguva yakwana, kana Mwari vazoti tichichinja kuti vanhu kana makunyatsokuziva zita. Saka ndo maplatforms atinoshandisa. Kana iri panhamba pari paWhatsApp unoshandisa 0776231156 anditika 0776231156 ndo paunonyatsobvunza, because zvinonetsa kuti uzive kuti account ndeyefake kana kuti haisi. Saka unouya paWhatsApp panhamba yandataura kuti 0776231156, kana uri kunze kwenyika unoisa 2+263 anditi wobvunza kuti message yandaona ndizvo here, tokonfirma nechurch line iroro. Church line iroro rinoshanda ende harifi ravhara, because riri muzita raProphet Madungwe anditika ndo nhamba yedu yatinoshandisa.
saka vanhu musashandisa maplatforms asiriyo because munenge muchinyeperwa, vamwe vachitanisha munhu waMwari vachinyora zvavanoda, vamwe vanenge vachitoita mari muchitobirwa muchitodii muchinzi ndiprofeti vataura asi vasiriyo profeti Madungwe vataura. So ndataura maplatforms amunokwanisa kuwana information yedu. Kana paSlay Media munouya tinoisa futi zvakare munogugula paindaneti kuti Slay TV handitika munotiwana zvakare ipapo tinoisa futi zvakare mamessages edu. Saka musayuza ese maplatforms amunongoona zvangonzi zvanyorwa kana mawritten ese amunenge muchingoona. Saka let us go to the issue of TB Joshua. So vari kutaura it's Prophet Daniel Raymond and the new Heavenly Army Commander. Chabata nyaya yacho kuti Prophet Madungwe was promoted from being the Deputy Heavenly Army Commander to be the new Heavenly Army Commander. So Prophet Madungwe went to heaven recently and takataura nyaya yacho yekuti Prophet is going to heaven in the month of April and then April yachinopera Prophet Madungwe vanga vaendawo kudenga vakadzoka nedzimwe nyaya dzatichanga tichitaura panapa for the next panguva yatinenge tiri tese. Saka ngatimbotaura nyaya TB Joshua. So we see kuti pane maplatforms ari kuripota zvanzi Prophet Madungwe zvanzi vati this morning Prophet Madungwe vanga vana God na TB Joshua vachimuita welcome in heaven. That's a fake news. Regai nditaure zvandakataura even mukaenda pamaplatforms and I mention naye because munhu anogona kuti maybe I am now justifying myself kutry kutiza zvandakataura, but mukaenda pamaplatforms andataura iyaya even paTwitter nyaya dzandiri kutaura ndidzo dzinotovapo dzakatopostwa dziri pamawritten handitika paTwitter nepafacebook nepaInstagram dzinotovapa handitika. Kana uri paWhatsApp zita rako rakasevwa munamba yedu unokwanisa kuona even pastatus, but vamwe venyu hatina kusevha because makawandisa hatikwanisi kusevhai muchurch phone yedu. Saka that's why tichiti munoenda kumaplatforms akadaro, but kana uzoita mubvunzo unouya handitika. Saka ini ndakataura ndikati TB Joshua qualified for heaven. Ndo zvandakataura ndikati all the departments of heaven including the heavenly army inotwa led by Prophet Madungwe yakaapprova kuti he qualifies for heaven. So zvekuzoti tatiri tese tazomugamuchira tazodi that's fake news vanhu vakutry kutengesa ndakati he qualified for heaven because of his works. But ndikandibati nyaya yataurwa yacho kuti akatambirwa. Ina handina kumutambira. Inini I am the new Heavenly Army Commander. Handitambiri vanhu kudenga because ndikatambira vanhu kudenga ndasiya basa rangu because tine madepartments atinoshanda nawo tiri kudenga. Department rangu in Heavenly Army ndiri kufighta ma-spiritual wars, not kugamuchira vanhu sezvo zvakutaura kuti takazogamuchira muprofita kuNigeria iwo hatina kuita basa iroro, harisi basa rangu. Zvine madepartments, so tine department rinogamuchira vanhu like munhu akatendeuka nhasa ndidika pane department rinomugamuchira rinonzi rinoita zvema-celebration. Panotendeuka munhu paipe panonzi naJesu pakatendeuka munhu wani kudenga kunopembererwa. So that department rema-celebrations ndo vanopemberera kana kukanzi munhu atendeuka panyika kana kuti munhu aenda muparadise, especially a God general like TB Joshua nditika munhu aisevha Mwari. Those department ndo vanoselebrate, ndo vanomutambira vachiridza music vachishandisa anonzi maharps, maheavenly harps, maheavenly instrument anditika, but not Prophet Madungwe. Handiti zvokutambira vanhu kudenga. Basa rangu isusu kufighta ma-spiritual, tichifighta the kingdom of darkness, tichifighta ma-principalities, tichifighta the dark world anditika, tichifighta evil spirits, tichifighta the 1/3 of the kingdom of darkness yakadonha naSatan. Ndo yatinofighta, ndo basa redu chete, noti zvekuti tinozoswera tichinogamuchira vanhu. Iro harisi basa rangu. Ndiri the Heavenly Army Commander, ndinofighta ma-spiritual battles. So TB Joshua qualified for heaven. Isusu ma-departments ese takangoona zviri worth kuti he qualifies for heaven, but not kuti isusu saka chakamupinza hana kupiwa automatic level entry seya munosiziva akapinzwa nemabasa ake the prophet because munhu aishandira Mwari. He is one of vatinoti the God's generals. Anonzi ma-God's generals vanhu vanoita basa raMwari nditika ma-God's generals like William Marion Branham was one of God's generals. Even vana William Booth ve-Salvation Army, vana John Wesley ve-Methodist vanonzi ma-God's generals. And so TB akafall under my God's generals and akaqualify for heaven. But again nyaya William Marion Branham tichibata near TB Joshua kuti zvakafamba sei vese havana kusvika 60 years, havana kusvika 60 years. Pane yatinoti a special age inonzi because zvese zvaMwari zvine manamba nditika zvakafanira kuti number 3 stand for
God the Father and the Spirit anditika zviri 3 zvakadaro, the number of authority anditika. Number 4 inomirira 4 corners of the world anditika. Number 5 inomirira grace anditika. Number 10 inomirira the law. Number 12 inomirira rulership yama disciples. Saka Jesu akachoose. Saka zvine purpose yekuti sei vasina kusvika ma 60 years. Because munhu wese ari kubvunza kuti why TB akafa, he was still young, he was still active anditika. Pani yatinoti ma laws of heaven anditika. The laws of heaven, no one can understand those ones. Zvanda kutaura, if we open the book of Job anditika, toona Job ambotasuka anga backslider, mwari vachiuya vachimudza ma laws of heaven kuti wakamboona here panofa munhu kana achifa anopinda into the shadow of death. Munhu autangi nekufa anditika. Unotanga wapinda panonzi ma gates of shadow of death anotanga avhurwa. Saka Prophet TB Joshua akavhurwa. Even munhu asinganamati unovhurwa waiswa mushadow yacho kureva kuti nguva yako inenge yakwana. Saka Prophet TB Joshua nguva yavo yange yakwana. Saka the law of 60 of heaven yatinayo iko zvino, vafundisi vazhinji havapfuuri ipapo. Kazhinji kusvika pa 56, 57, 58 ndo paunobva watorwa naMwari ipapo. Saka Prophet Branham, William Marion Branham vakapinda mu the special heaven law ye 60 years futizvo. Even TB Joshua akapinda zvakare mu that law of heaven. But vamwe vanopfuura sezvakaita Baba Guti, because vamwe vanhu vanozobvunza sezvakaita Baba Guti. Baba Guti is more than nearly 100 years anditika. Avo havana kuiswa in the law of 60, haiswi munhu wese. Kune vanosarudzwa vopinda imomo atirarami life yakafanana. Saka the law of 60 ndo yakashanda. But normally munhu akadaro anopinzwa mu law of 60 haarwari kana kudii kana kumboita zvakawanda kana ma complications kana chii. Inguva inongonzi nguva yakwana pa 56, 57, 58 sezvakaita even William Marion Branham. So Prophet madungano vazhinji vanoda kubvunza kuti maizviziva here kuti TB Joshua is about to go anditika. Let me speak about my position as the semunhu anombopota achipinda in heaven ndichiona zvandinoona tichitaura ma meetings edu with God, with Christ, with all the heavenly departments. Prophet madungwe vaiziva. Yes, 5 years ago Mwari vachindidzidzisa nyaya ye that 60 years, the law of 60 years ndo pavakandiudza nditika. There was a certain time when I wanted to visit anditika. I wanted to visit Skowana anditika down on Prophet TB Joshua. That was 5 years back anditika. So I was praying, then the angelic appeared to me. Ndo vatatsanangurira ndo pakadeliver message yacho kuti Prophet TB Joshua nguva yavo yakwana anditika. Is about to prepare to leave the world. Then andina kuzonovhizita kuvaona because I didn't know that, because ndinda request that I want to see Prophet TB Joshua in person, because he was a humble person. He was the humblest person on earth. Angasina pride that man anditika. He was a real prophet of God anditika. I don't care about the persons who persecuted the prophets. Vanoti yanga iringanga ngangata zvakati akona zvakadaro. Prophet TB Joshua was a real man of God. I say Mwari was very humble. He was not after a man. He was not even publishing his wealth, searching for money. He was he was preaching about love. So Prophet madungwe vaizviziva. So that message pakadeliver ndichitry kuti ndivisit ndopanda kwaza kuti nguva yavo yakwana. So there is no need for you to meet because season yavo yakupera. So it's now about to prepare. So there is no need for you. Then I was stopped by heaven. So ndaizviziva, but secrecy remains to God and secrecy remains to Prophet madungwe. Zvinenge zviri zvangu. It's not for everyone. It's for my benefit. Zvisi zvemunhu wese ndinenge ndichizviziva. Let me not speak about even about good a lot, but tangotaura about that kuti zvinhu zvimwe zvitinenge tichiziva but ati reveal it's not for you, it's for me anditika. Zvavanoti even pandinoshanya kudenga anditika hazvisi zvese zvandokuudzai. Ndinokuudzai zvandaitwa authorized to tell you. Zvandisina handikwanisi kukuudzai anditika. Saka tinenge tichizviziva. Hapana, even the Bible says nothing happens on earth unless God reveals it to his servants, the prophets anditika. Hazviitiki tino zvinotanga zvauya pano anditika. Tozviziva, tozvichengeta, tinenge tichizviziva zvedu isusu the prophets of God. Even the Bible says so anditika. So the law of 60 yakashanda. So Prophet TB Joshua qualified for heaven with his works, not with the automatic heavenly entry. Senufungwa yengoti amunazongopiwa. No. He was one of God's generals. So he went to paradise. Kunana John Wisu vafundisi vane kwavo kwavaniswa a special department rema God's general anditika. Ndokunoendiswa vanhu vakati wandei ikoko veswa na William Marion Branham. Pandakamboenda heaven. I managed to saw William Marion Branham in paradise. Even John Wisu of Methodist, he was complaining about Methodist. Why are you not using
Why are you not using the Holy Spirit? And those my God's generals, vane nzvimbo yavo yavaniswa kuparadise, a special place yakanzi naAbraham, even Jesu achitaura vamwe vachange vari muhall of holies in the belly of Abraham. Anditi kune inonzi hall of holies, zvakane munhu anofa anonzi apiwa automatic heavenly entry. Anditi anenge aenda not ku hall of holies. Ku hall of holies ndekwevatsvene. Anditi kuzoe pamid part. Anditi kuzoe uko kunongonziwa kuchi ku outer layer. Anditi uko ndokwembombera vamwe vapinda nema automatic vaya nezvivi zvaungonzi uchingouyayo kumbombera uko. Handitika heaven so inonzi paradise is divided into 3. Handitika so iri divided into 3. Handitika pane hall of holies, because that's the holy place, because that's the outer layer. Handitika saka vatsvene chaivo chese magods generals vanoonekwa mu-3rd mu-holy of holies. Handitika saka ndo kunoinda like the person of William Maron Branham, vana TB Joshua na John Wisu, magods general. Nasina kubata nye magods general because one of us has left us. So pakadeclare 30 days from the day Saturday pashaya the gods general kuti as heavenly army kana kuti a God and Christ authorized for the honoring. Handitika to it honoring to honor one of us. And so we have honored, so for the next 30 days the heavenly departments, including my departments esekusanganisira heavenly army department, vana nature department, vana information department, network led by Gabriel. And they say they are honoring his works, his good works he have done on earth. So 30 days starting Saturday papo or Sunday pakashaya 30 days dzakatanga. Saka God and Christ authorized kuti tite honoring to the God's general akashaya muso weekend. So we are honoring kusvika 30 days zapera. So the whole month of May tinenge tichita honoring even God, even Christ. They are also honoring all my departments kusanganisira Prophet Madungwe. He is currently the new heavenly army commander. Saka vanoto vapo pakuita honoring. Prophet Madungwe is not against any church. I'm not against any man of God. Kana waita chakanaka, we appreciate you. Kana waita zvatisingadi, we are not happy with you. Handitika but chibata magods general, he was one of the people you must listen to. Even Prophet Madungwe, he was very humble. Angari munhu angasina pride, angasina nairu is another church or any even man of God. He was very humble. So tinoti may his soul rest in peace, but the legacy will still continue on. Handitika but tinotenda nemabasa vakaita. He worked very hard. He saved all the nations wholeheartedly. Akaseva Mwari. So nguva kana yakwana kufapo anotaura kuti kufa mtemo wa Mwari. Anditi and to die it's rich. Anditi it's like being rich. Anditi saka nguva yanga yakwana. So let me continue again to updates about heavenly updates. With the recent Prophet Madungwe was declared they are now the Jews. Ndataura ndikati pana anonzi ma-remnants. Vanonzi ma-remnants anditika vanhu vanotenda mu-end time kudzoka kwa Jesu, second coming of Messiah. Tichibata the book of takataura tikati Prophet Madungwe ari kuita continuation ya the book of Daniel. Tichibva from Daniel tichibata the John the Revelator. Tichibata nyaya ma-3 ma-spirits. Tine the spirit of Jesus Christ. Anditika the spirit of Jesus Christ inheritwa nemunhu wese. Anditika munhu wese it's a continuation. Munhu wese anokwanisa kuinherita the Holy Spirit. Anditika Jesu ana kupedza basa racho. Anditika saka munhu wese anoinherita the spirit of Jesus Christ, which is the Holy Spirit. Anditika then you're in the spirit yacho yakadaro. Then another spirit, the spirit of Elijah, from Elijah to Elisha to John the Baptist. So Jesus, if you believe he was Elijah to come, but he was mentioning John the Baptist. So what is Elijah? Elijah is a spirit. So what is Daniel? Daniel is a spirit. So from Daniel to John the Revelator to Prophet Madungwe. So vanhu vese vanotenda mu this continuation of the book of John the Revelator and Prophet Daniel, my spiritual father, vanonzi the remnants. Anditika church inonzi the remnant desire of all nations. Anditika tichitaura kuti ma remnants basa redu ndero kutaura kuti Jesu ava kudzoka, vanhu repent. So Daniel Old Testament akaita yainzi exilic. Isusu hatichaiti inonzi exilic. Isusu tinongoita that process, but yakunzi cleaning process ku New Testament. Anditika saka isitakuita cleaning process yekuona kuti zvivi zvisiwe. Saka vana COVID, it is the wrath of God, zvivi zvaMwari. So wrath of God inonzi COVID. Takataura tikati COVID haisisina it's no longer all that dangerous to humanity, but chasara ndechekuti God is no longer angry with all of us, even all the nations. But chakuita kuti kozvinerambe chita I'm not ma variant nechi. You are not repenting, but if you repent fully,
COVID haisisiri dangerous, but ndakataura ndikati it shall stay with us COVID. Handitika sezvakaita AIDS is God's realm. Handitika chinonzi God's realm, hasha dzaMwari dzikauya hadzibviswi, panosara pane chinhu zvinosaririra but hadzibviswi completely. Inozongoreduced not to be very dangerous to humanity. Saka tichitaura kudai vanhu, all nations must repent or else 2016 ndakazvitaura nditika Prophet Madungwe, when I started kuzikamwa Zimbabwe yose, when the Lord visited me musi wa20, although vanhu vakairipota zvisizvo, vamwe vakati pazoitwa prai pazodii, hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakangoti the Lord appeared to me, then majournalist vakati uyai kukopi, anamboti vanhu uyai kukopi inini. Ndakangoti the Lord, vanhu vaiya kuchechi vaizviziva kuti pakanzi God shall visit the prophet. Mwari vanoshanyira munhu wavari kuda ivo, not munhu wese, but vanhu venews vakaona sokuti vatoona zvekubroadcast kanzi uyai kukopi tozotora nemakamera toona Mwari. Hakuna zvinhu zvakadaro. These are spiritual things. Unoona Mwari with the spiritual eye. Saka muyemusi wa20 paya vanhu vakavhiringidza nyaya yeprofeti vachiripota Mwari kuti prai vamwe vazodai uyai kukopi zvemanyepo, vanhu vachirwisa munhu waMwari. Handitika zvoti umwe munhu nhasi asi kuda kuona Prophet Madungwe achiti Prophet akazototera zvinhu zvisingaiti, if zvemafake account izvozvo vanhu vachingoti Prophet Madungwe havaiti zvazoti, but Prophet Madungwe havatauri zvinhu zvisina sense. Prophet Madungwe vanoshandiswa naMwari vachitaura zvinhu zvakadaro. So we are the remnants. Handitika tiri kuita second coming of Jesus Christ, tichitaura kudzoka kwaJesu Kristu. So now, Prophet Madungwe, who is currently the Heavenly Army Commander, ndika Prophet Madungwe at the age of 30, ndopa vakaitwa the Deputy Heavenly Army Commander, because ndapfurwa 30 years, ndika, but ndakajoina Heavenly Army at the age of 4 years, kubva zvandazvarwa, ndika age of 4 years, ndopa ndakajoina the Heavenly Army. Pa 4 years ndopa the one angelic, I was in Shurugi where I grew up, one angelic appeared to me. I was very young, and but ndakatanga kupiwa malesa angelic asingatyisiwo ni age yangu kusvika ndazo ordainwa ndakuzvinzwisa ndiri pa age of 4 years. Handiti ndobva ndachijoina Heavenly Army. There I was very loyal kusvika pa 30 years ndobva ndazoitwa the Deputy Heavenly Army Commander. Handitika ndazobva ipapo ndobva ndaramba ndiri very loyal. Handitika ndazosvika ipapo recently in the month of May ndobva ndaenda heaven ndikaita officially ordained to be the new Heavenly Army Commander. Handitika ndichibva from saka ndakakwira, saka handina post yandichakwanisa kuraiza kuHeavenly Army nokuti ndo the last inokwanisa kuitwa ordained by a person. Handitika so umwe munhu anokutanga kubvunza kuti saka where is Michael now kana iwe wava the Heavenly Army Commander, naye Prophet Daniel Remnant kana kuti Prophet, the former Prophet Madungwe, saka where is Michael? Handitika let me, that's why I have come here so that I can explain it in a video. Nyatsoona kuti zviri kufamba sei zvichibva zvichienda ndoziva vari kuvanhu vanorwisa vana vane vachirwisa Prophet Madungwe chinzi Prophet Madungwe asi munhu waMwari, Prophet Madungwe aiwa usateerera vanhu vakadaro, even Jesu vanhu havana kumugamuchira vekwake. Saka vanhu vanoramba munhu anotaura chokwadi. Indiri munhu anotaura chokwadi. Handitika kana munhu aenda kuhell ndinokuudza kuti munhu aenda kuhell, like what we did kuti Jimimbi failed to qualify for heaven, Soja Life failed to qualify for heaven, TB Joshua qualified for heaven. I'm the spokesperson for heaven. Ndinotaura zviri kuitika in heaven only, ndapedza ndo basa rangu. Handitika I'm not biased and I will not be biased to any church or to any man of God kana kuti uina muvengana ndati no tinongotaura zvataurwa nedenga. So ndo zvakaita kuti ndinyanye kuraiza spiritually, because zvataurwa naMwari ndo zvandinotaura, whether muri kuzvifarira kana kuti hamusi kuzvifarira. I'm here to please God, not to please anyone. Kana uchindivenga let me please. Handiti hapana chakamboipa kuvengwa, even Jesu akavengwa, even vaprofita vaivengwa. So kuvengwa nevanhu hapana, hazvifi zvabvisa makore pandiri kana kuti ndichafa aiwa hazvina zvazvinondibatsira. Vengai mugovenga kusvika pamunoda mheno zvenyu. Handitika but I will continue to speak what God has told me. Handitika zvataurwa naMwari, whether muri kuzvida kana hamuzvidi tinozvitaura. Handitika without fear. Handitika ndakambotaura ndikati kana waona kuti zviri kuitwa zvacho nana Prophet Madungwe hazvisi kuitira kana zvevaprofita hazvikuitiri, please create your own earth. Handitika earth belongs to us and God and Christ. Handitika saka vaprofita takaiswa kuti tiparidze pano and tichaparidza muripo muchita musingadi. Handitika saka we don't care zvevanhu vanotirwisa kana zvazodai Madungwe anopenga ndezvekwavo. Handitika kutaura kwavo maonero avo hatinei nazvo, we are pushing shoko raMwari. Handiti so Prophet Madungwe
4 years ndataura kusvika pa30 years. So recently Prophet Madungwe was splitted. Handiti regai ndishandise chirungu because chishona it's not a language futi inobvumidzwa. Handiti ndakataura ndikati pane ma-languages anoti authorized like maBibles. Ndakataura kuti vanhu shandisai King James, noti vana zvimwe zvese zvana revised standard zvanani, asi maBhaibheri aya tinouse King James rine accurate. Handiti even ma-languages tine mamwe ma-languages even Bible ranyorwa in Greek, in Aramaic, in English. Handiti ndo ma-languages chaiwo zvana Shona zvanani ameno zvimwe zvana Zulu zvanani haisi mitauro iya. Handiti tine atinoti ma-international languages like Greek. Handiti like Aramaic. Handiti saka let me use English. Handiti kuti zvinyatsokubuda. So Prophet Madungwe was splitted into two. Handiti splitted kurati vakapatsanurwa. Ndise pachishona tumwe munhu anzwisise anogona kushandisa kuti splitted zvinoreve. Prophet Madungwe was splitted handiti into two. Then the physical man ikamira yega, the spiritual man ikamira yega. Handiti then zvachidaro the spirit man visited heaven. But let me explain here dzekuvisita heaven kuti dzakamira sei. Tinoona kuti Prophet Madungwe vakatanga kuenda heaven musi wa1 January 2016. Handiti back from heaven yakatanga kuripotwa. Handiti then muna May pakazoripotwa going back to heaven. Handiti ndoko pakatanga nyaya dzemaheaven. But first heaven Prophet Madungwe went not in spirit. Munhu anovisita Paul, even 2 Corinthians chapter 12 anoti I was caught in the third heaven. Handiti in paradise. Akavisita akaona zvinhu zvakawanda zvisingabvumidzwi nezvinobvumidzwa. Ndobva ataurawo zvaida sezvandiringoita ndinotaurawo zvandinoda zvandisingada handitauri. Handiti saka Prophet Madungwe pa 2016 musi wa1 January havana kuinda spiritual because munhu anovisita spiritually and physically. Pekutanga vakainda physically first time nesecond time. Handiti but maentry angu mamwe mazhinji ndinoenda spiritually, mamwe even ndiri pano ndinovisita heaven ndinongovhurika ndakutoona zvandiri kuda zvese takutoita zvatiri kuita zvemweya. Handiti but first entry ya 1 January 2016 Prophet was converted or was transfigured, was changed from physical body to the angelic body. Body yakamuka ina Jesu yekuti yanga yakuapia ichipinda nepamadziro nechi ndo body yakatorwa na Prophet Madungwe. But zvakaitika Prophet vanamata nekutsanya zvisingaiti pakaitika that incident. Ndobva vazonoti muna May 2016 pavati pakaripotwa going back. Handiti izo hapana chatinovanza pazvinhu zvaMwari. Handiti tinokuudzai tikaripota going back 2016. Handiti ndo zvatiri kutsanangura kuti idzodzo dzekutanga idzo vakaenda after transfiguration the body ikachinjwa. Handiti vakaenda to that body no disappear nekudi then he went to heaven. Handiti but pamwe pacho I can visit heaven any day even chiparidza so I can visit heaven ndiri pano chitaura nemuchitondoona ndiri even in heaven ndinongosplitwa ka the spirit man yava kuinda vako ndasara the physical man yamuri kuona. Handiti then the spirit man yatwa in heaven futa. Handiti saka zvinosiyana maentry of heaven. Ndataura first one nesecond. Handiti kuti yanga iri through transfiguration Matthew chapter 17 yekuti unochinjwa from there woenda to this side. Handiti then kana wadaro then you disappear, you appear, ushandisa the angelic system. Handiti unenge wava mufomu yema-angelic. Saka first nesecond iyo ndinoconfirma kuti it was the body yakainda. But apa ndakaitwa splitted. Handiti splitted into two. Handiti then I was splitted into two. Then the physical man went to heaven. Then the physical man was on earth. I was both in heaven and on earth. Handiti so uchisvika in heaven, blue sky is not heaven guys. Handiti blue sky is the demarcation yekuti earth ndopa yakugumira pamuri kuona nemaziso enyu. Earth uchisvika ku heaven unopfura the blue sky. Handiti wopfura ma spiritual realms kunogara ma principalities. It's another world yakatokura like earth. Handiti kunogara the kingdom of darkness. Handiti wachibva ipapo uzopinda mu first heaven undosvika pane ma gates of brass, pane gold, pane nickel zvakawanda. Earth is a photocopy of heaven. Handiti monzwa Jesu achiti regai ndinogadzirai dzimba dzekugara ma-mansions. Handiti dzimba chaidzo. Handiti even Revelation anotaura nyaya yema-roads. Handiti but achiti ma-gold roads. Saka kudenga zviri kudenga zvese zviri pano. Handiti manna rained from heaven, it is a bread. Handiti chikafu chema-angelic. Handiti saka zviri pano imi munoshandisa matara aya. Handiti but matara uko ariko but ari built by gold. Handiti hava kuine nezvima-gravel nezvima-black zvamunozoisa izvo because heaven vanoshandisa original. Handiti saka earth inonzi zviri earth gold range it's a fake. Handiti saka wapinda mu first heaven wopinda mu second heaven wopinda mu third heaven. But tikaindibate kuti sei ndichiti earth is a photocopy of heaven. Handiti recent pakanaya chimvura mabwe neHarare
ngaitiwapo zvangu chitotaura hangu by heaven handitika tazai chimvura mabwe chinonyanya the hailstorm handitika chinouya chiri mvura yakafreeza handitika imi ndo vamagadzira firiji yenyu handitika mukati firiji vamagadzirachi maiceblocks nechi handitika muri kukopa zvese heaven handitika even zvakafanana nemota handitika maitry kugadzira munhu ite mafunctions daidai makumbo 4 makumbo 2 kana mavhiri mangane hamene amunozoisa sezvinoita munhu muri kutora masystems handitika akabviswa kuheaven handitika even hembe chaidzo dzakatanga ni heaven handitika because pakashama Adam naEve akatanga kugadzira hembe yekutanga the first garment it was God handitika so inonzi garment hatiti hembe handitika munozoti anonzi magarments kana kuti marobes handitika ndo avanopfeka even maangelics anopfeka handitika marobes acho handitika even mana vanodya kudenga handitika so prophet Madungwe was splitted into two right was splitted into two he went to heaven handitika ndo vapinda pa holy of holies pane 24 elders handitika vapinda kudaro prophet Madungwe was honored and was ordained officially to be the new heavenly army commander kuti ndova kutungamirira hondo yekudenga yemaangelic hondo yezvemweya handitika saka now let us touch kuti alright Michael anosara ari kupi Gabriel zvinofamba sei handitika chazvinoita vanhu vaiti Jesu anoti aona inini aona baba aona inini handitika Jesus Christ was God on earth handitika masystems anoshandiswa in heaven Jesus Christ was God on earth handitika aimiririra Mwari handitika Jesu handitika even Michael ndi Mwari. Read the book of Daniel chinobata pa chapter 9 chapter 10 handitika panobatwa panonzi ndanga ndakabatwa nevakuru vekuPersia handitika ukatasa it was the same angelic handitika pachinzi Gabriel azobatwa Michael azobatwa zvazoti handitika so tinoona kuti anonzi Michael ndi Mwari anonzi Gabriel ndi Mwari ainzi Satani ndi Mwari it's part of God handitika tinema protocols akadaro in heaven zvakava neholy spirit it's Jesus Christ handitika so tinoona kuti regai ndibate vanonzi ndi Mwari kana tiri in heaven order yedu tine 24 elders yes dzinosita in the hall of holies tine these 4 vanga vari apa handitika these 4 angelic maya one tina Gabriel tina Michael tina Christ tina Satan handitika they were very close to God they were vanonzi ndi Mwari handitika but the problem yakazira Satan he rebelled handitika ndokubva that's why muchimunamata futi because haana kubva zvaaingoitwa izvozvo handitika so Michael ndi Mwari haasi commander handitika anonzi the owner of heavenly army saka Michael hatina kumubvisa musystem yedu achirimo muheavenly army ndiye muridzi weheavenly army because ndiye Mwari wacho aona Michael aona Mwari aona Gabriel aona Mwari wacho aona Jesu Kristu saka forms yeka namaoffices yayo ndi Mwari direct aona Gabriel ndi Mwari handitika he stands for God handitika ndiye Mwari wacho handitika then aona Michael futi ndi Mwari aona Jesu ndi Mwari ipati ya Mwari inouya panyika handitika inenge inemi saka Michael mukamona ari mubattlefield ndi Mwari vari kurwa it's not another kuti it's another angelic no ndi Mwari saka now we see kuti Michael anoremain ari the owner of heavenly army handitika prophet vo remain achi the heavenly army commander kusvika zuva ravo rekufa as long ndichibreathe pano panyika ndicharamba ndiri the heavenly army commander kusvika ndapedza jeni yangu yekuparidza ndiri the heavenly army saka now ichu ndekuti alright umwe munhu anogona kubvunza kuti alright saka prophet munotuma maangelic yes ndinokwanisa kuauthorize ndotuma maangelic zvandiri kuda kutuma handiti I have that power but inini ndasiyana. Alright, let me touch. Michael hafi abuser the office yake. Yes, the owner of heavenly army. Even Gabriel hafi adi abuser. Even Prophet Madungwe hafi abuser. Only the devil aka abuser his power. Andika. Saka pandino tuma ma angelic zvinenge zviri necessary and it's for the benefit of the heaven, or it's the benefit of God, not kuti it's for the personal interest. Ndosaka pano ndichinetsana nevanhu panyika bozi ndinoita zvinoda Mwari anditi I am here to please God andika as long ndafadza Mwari zvangu zvaita anditika andina basa rokufadza vanhu kana kuti vanhu hamusi kuzvifarira ndinofadza Mwari anditika. Saka we see kuti Prophet Madungwe
whatever he does andidika vanenge vachiitira Mwari. Saka Michael remains the owner of Heavenly Army andidika, but abuse the power andidika. Prophet Madunga avafi vambo abuse the power, vanoramba vachingoshandisa the power for the benefit of this. Saka Prophet Madunga, it's now officially kuti he is the Heavenly Army commander, and by that ticket even ndiri pa deputy Heavenly Army commander andidika, even kana even pandandiri the ndichingori just any soldier mu Heavenly Army ndanga ndine that right by that ticket, because uchisvika ku heaven panochekwa vanhu vakafa ndidika, muchifa munhu wese anoenda ku heaven straight, whether usikuenda ku heaven urinda ku hell kana chi, munhu wese he goes straight to heaven. Woenda pa magates andidika pane queue inoitwa andidika, muchiverify kuti muri kuenda kupi andidika, pane matunnels anozotorwa ipapo, vari kuenda ku paradise, vari kuenda ku hell andidika, saka munhu wese achifa anoenda ikoko, then paradise iri mu third heaven andidika, then hell iri pasi penyika andidika, mozodzoswa futi pa hell pasi penyika andidika. Saka usiku kuti magetsi acho akasiyana, pane vanhu vanofa anopindwa nekuku, pane Heavenly Army andidika, pane information department, even machannels anoshandiswa munyika imwe yoenda kudenga atisangana andidika, pane amwe anonzi maexpress, vanoti kana Mwari vachiuya panyika zvakaya 2016 vachivhizitira Prophet Madungu vanoshandisa express, harimiswa, haridisturb, harichekwa, haridi, rinokubva mu third heaven richinanga kwariri kuda, harichekwa, haridi, even Heavenly Army commander ndine way yangu yandinorwa straight. Saka by that ticket ndinoenda kudenga anytime yandada andidika, ndikada kuvhizita heaven asi ndichita zvinhu zvangu zvemweya zvemaspiritual wars, I can visit heaven pandadira, handimiri invitation andidika, because ndine that ticket tinonoshandisa channel yangu ya Heavenly Army commander. Mwari vane yavo, Mike vane yake, Gabriel vane yake, it's express line andidika, express route or express line, haumiri pama gates. Saka vafa vese vanosvikombomira pama gates, movhetwa varikuenda ku paradise, varikuenda ku hell, varikuenda kupi muchidi, because akawandisa magetsi acho, haukwanisi kumakaunda chero ndatombozoti manganini, akawandisa because zvine maranks, malower ranks nezvizvi zvese tichinda takadaro. Saka ndo yava position ya Prophet Madunga, but I will never boast about anything because inini ndiri munhu anoshandira Mwari. Saka now I am the official Heavenly Army commander. I am no longer the deputy Heavenly Army commander, ndakakwira by the rank, saka ndichahosta this position kusvika ndafa. Saka vese vanenge vachiti zvatiri kuita hazvisi izvo andidika, ini nditotori correct, and Jesu vanhu vakamuti hazvisi izvo, but he was correct andidika. Hazvinoti mukawanda vanhu mukati aiwa prophet vari kuita hazvisi izvo kuti muri correct, hakuna zvinhu zvakadaro andidika, munogona kuwanda but musiri kutoziva, muri kutorasika andidika, saka now about COVID, haisisiri dangerous, but let us repent because God is not happy with us, with all of us, because the wrath of God inokwanisa kuuya pamusoro pedu futi zvakare. But kana tisina kuripenda ticharamba tichifa neCovid, even Mwari vasisiri Mwari vava kuti I'm no longer angry with any nation andidika, Mwari vanogona kutsamwa nesu zvisingaiti. 2016 I warned all the nation, vanhu vakati Prophet Madunga vanopenga, ndataura ndikati Mwari havasi kufara nezvivi zvenyu, tarisai disaster rakawira the whole world hazvisati zvaitika. Do you know the coronavirus was already existing 2012 time of US president, for the former US president Barack Obama andidika, kwanga kune yainzi coronavirus. Kana kuti mukaverenga history 1921 tichibva pa First World War andidika, 1921 pane yainzi Spanish flu andidika, ndiyo COVID yacho inongori flu andidika, kungonzi COVID-19 kungoreva kungoti ndeya 2019 andidika, coronavirus yakagara iriko, zvozoti yazopa kumuka yazodai yakuda zvakadaro anditi yakagara iripo COVID andidika, but ngoti COVID kurati iri kunzi ndeya 2019 andidika. Saka why yazoita powerful this year anditi, makaramba zvandakataura ndikati God has rejected the whole world. 2016 vanhu vakati Prophet Madunga vanopenga, nhasi maakufa, nhasi maakurwara, maakuti chi. Saka muri kuona kana muprofita ataura, teererai zvataurwa nemuprofita, musaitisana nharo nemuprofita. Ndakakuonai 2016, Mwari havaiti chinhu vasina kukuudzai. Ndataura ndikati God does nothing on earth unless he revealed it first to his prophets. So ndakasvika pandakakuudzai 2016, but hapana munhu akanditeerera about that. Vanhu vakati handinopenga, vanhu vakandipa mazita, akati Madunga azodai, vanhu instead yekutaura zvine musoro, vanhu vakati Madunga azoita Brian Sogocha azodai, vanhu vakutondiwanzira, ndikanyarara zvangu. But tarisa iko zvino munhu wese was affected, maigara mudzimba dzenyu, because hamuteereri vaprofita. Kana tichitaura mune muchiona kuti vaprofita ishamwari dzenyu andidika, muchiona kuti vaprofita vanhu vasina basa rese panyika, but vanhu vanodiwa naMwari. Saka
information yese yandataura pano, it is brought to you by Heavenly Army, by God, by Christ. And isine ndichitaura kana ndichitaura ndezvaMwari. Anditika whatsoever chandotaura it's for God. Ukandibvunza ndichibva pano kuti prophet mati kudi, ndinogona kutokuudza kuti handizivi, because Holy Spirit anenge apedza kutaura. Mwari vapedza kutaura nemi. God was speaking to everyone right now. Anditika wherever you are, anditika Mwari vanenge vachitaura newe. Saka isi message yangu, I'm not biased to any church can anything. So TB Joshua qualified for heaven. Saka yo mafungira ako about TB Joshua, it's your view. Isusu atina basa naye, tungokuudza zvakataurwa naMwari kuti qualified for heaven. Anditika nokuda kwemabasa ake, ndikataura nika zvakare about the remnants. Anditika nikataura zvakare about kuti Prophet Madungwe is the new Heavenly Army commander. Anditika zvaramba zviripo, continue to follow us. Anditika soka nyaya dzemafake account vanhu munofanira kuita muchiziva futi, because vanhu vari kushandisa maaccounts asiwo. Saka ndataura maaccounts atinoshandisa kuti paWhatsApp mundopa munonyanya kubvunza kuti ndizvo here zvinouya pa +26377623156. Anditika inoshanda paWhatsApp, namba inoshanda zvese, but ukatituka tinokubloka because isusu hatina munhu watakatadzira kuparidza Mwari. Anditika if you shout at us we block you. Anditika isusu hatidi we do not allow any nonsense. Anditika hatidi munhu anotituka. Anditika chatisingadi kuti munhu atituka. Anditika saka paWhatsApp unobvunza panamba iyi. Saka paTwitter ndo panonyanya kubuda mafake accounts. Anditika wrong information unouya pareal prophet Madungwe. Anditika usazongoenda pane dzese because unenge uchinyeperwa nevanhu. Anditika saka paTwitter unoya pareal prophet Madungwe, paFacebook page unoenda Prophet Madungwe church page. Anditika then kana uchida yangu personal account unoenda Talent Madungwe, even paInstagram. Anditika motevera izvo chaizvo. Vanoda maholy water achiri kupiwa, tiri kupa even holy water inoporesa zvese zvirwere, even AIDS whatsoever, minyama whatsoever. Holy water ichiri kuita basa racho, tichiri kuipa holy water. Anditika tichiri kupa tiri kupa that automatic level entry achiri kupiwa, then forgiving of sins tichiri kuita zvese tichiri kuita. Saka hapana chatati tambosiya, zvese tichiri kukondinya, tichiri kuramba tichishandiswa naMwari, Mwari vachitiita zvakanaka. Saka may God bless you all. Tinokuonai next time kana taku updates futi heavenly updates. May God bless you all. Amen.